Saka rangarira une one shot plus one pair boots panzvimbo yehagiwa indipa handshake. Uchangobva kuroots kunyangwe mamovie waisada action waidadzana eko echu kunyangwe mumusoro ndakarukwa water weave wotibvisa ugare nedhuku. Ya ndiani komurasta ari kumisa mota uyu? Gandimutakure ndiboye mari yomadhonanzi nokoko. Ya ndizvozvo. Iha, wasimbisa mudhara wangu kudhara kandakamira panapa. Owo, owo. Kasi mamira kare kare kani nai wamurasta. Eha, ndamira kudhara mukuru wangu zvekudaroka. Usadhibhe kuti unogona kutochembera wakamira panapa ka. Pedu pai pai unogona kutobuda imvi wakamirira kombi ka. Wagwani Rastaman. Aiwa ndakasimba ini mhanduwe kundotsumbudzira. Makasimbawo chere. Haa kudai nekudai waiziya. Tinenge tirimo ka muzvira umu. So long tichingobuda nehwini chete hatirwadziwe. Saka uri kusvika here nepasolana apo? Ya, ini ndiri kuenda kuOverspool uko ndino mabhizinesi yangu ikweyo saka ndonodarika ndichikusiya. Ah, bhizinesi? Muri kutiiko boys? Muri kungotaura nezvemabhizinesi zvinhu zvisina kana kutombomira mushe kudai so. Ndiri kutobva kunotsvaga muzukuru wandaimhanya naye last year ka. Anogara kuCrembon uko saka ndokwandaa ndasvika. Akangondibuka zvekudaro ka. Saka ndokwanda ndati ndimbosvika sezvo iri January ndimbomuka. Kumuka utodini kweiwe? Aizokumutsa seiko munhu iye masadana neba? Marasta muri munyatsofunga seike mimi? Pfungwa dzenyu idzi dzinomapomomopomo here? Haa iwe mudhara, ndochii chakadaro ichocho? Muzukuru taitobhora zvekudaro ka waiziya achitoti ndinoda kuya kuzogara newe ka kudai nekudai so ka saka patime iyoyo ndaitogara naGules mukadzi wablaz yangu kudai nekudai so ndobva ndatomisa muzukuru paye. Oo oo taurai nyaya yenyu mandipa dhora renyu mhanduwe. Ndingazokanganwe. Musazoti ba ndiri kukubhadharisirei chii ndino mari. Imi marombo munonetsa fani takakutakurai mahara munorelax. Hamuzoite ba shungu. Saka ndakatokukonorera kudaika unoita shungu wotengowo yako. Wati wakabva todini nomuzukuru yona iwe rasta? Ehe kapedu pepe shaman. Muzukuru akazongondijamba ka zvekudaro. Gaya zvisina kana PO box. Apa manje ndiri kutobva padheni pake ka kunorova marecovery manje ndamushaya. Recovery yekutodini kwanai mhanduwe? Haa rasta kuHarare kuno kumaiziya. Kana ndakakutengera masini tichidanana ka fireman ukangondiramba chete ndinobva ndatoya kudhini kwako ndakanonyundura masinhi angu ese andakakutengera. Ya chete ndozvizwisisa uri murombo kayo saka unotorwadziwa. Uchazvionawo kana wasvika pamarevhu edu anaya kuti mukadzi haatorerwe ba zvinhu kana marambana. Uri kuona inini rasta imbotetekera ndikunyepe. Ndakandodanana nokasikana chete ndogonokapa kana ka 500 dollars karibe kana basa ba ndokati notenga zvaunoda ndokakoka kumba kwangu ndokati huya undorara uchindipuruzira dumbu chete ndokapa mari yokane kachida. Ah musadarozve mudhara ndochii chakadaro ichocho mutori nebhegi here zvekudaro. Aye uyo anohwara uyu uri kuona overschool yese yaya murasta ndeyokumba kwedu iye ndakaisiwa naabambo wangu ndindotora marendi pamashopu yaye yese yaunoona paoverspear wana tsoka chena wana zimunhu wana tobhera maroja yangu yese ayi nomapostori okwamwazha ye anotengesa magorosari maroja angu wese wayi Haa mudhara wangu wasimbisa ikuonaka kutaura zvinhu zvakadaro ndiri kutodhabhura kakagarisi kako kenzara nzara kandikati haiwa haa zvinhu zviri pasi Aiwa ba mufana wangu isusu vanhu vanomarira hatidi ba kuzviratidzira pavanhu kuti tino mari zhinji waroyi wanowandidza nemi marasta embanje mbanje munogonopedzera maakuuya kuda kunotirobha takakupfuurai nopfuti makapfa saka kurasisa wawengi uku rasta. Yesaya yesaya mugona monazi mutungamiriri ka ndatoita ghetto prayer ka kuna jaja ndikati jaja ingondisanganisai ka nehwani mbinga isingagaire masini inongondiblessa ka ne 1000 us ndakanotora muzukuru wangu wandiri kubanda mai Haaland ndakananga nawo pavic falls apo. Ya ndibva ndakubata manje ipapo ndoipo munopoiriwa manje ipapo wafana isu vanhu vanomara hutione kuvic falls ba isu tinenge tichitomhanyisana nomabhizinesi yedu imi vanhu vatibe kana mari ba tubunyu turi bemisweba zvikwazvo parumwari ndimunoda kuenda nowazukuru out business mind rasta business mind. Haa mudhara saka hausi kundionawo mbichana here kana ndakuburuka uri mbinga kaiwe. Ndichaona kuti ndichatodini apo tinoparadzana uyo mufana fantana ari kundifonera kwai ndiribe mari yore ndiba ndibatsirewo boss ndikati aiwa usina kutuka sahwira wangu ingi dhinda ikupa mari manje mbokaura mbichana wakapoiriwa stereki. Ah mutungamiriri saka munotamba futi nana wingi. Iwe rasta imbonyatsotetekera ndikunyepe. Eish, haa aya ndo mahwani manje aya. Ndobvisa sei kufoni yangu iparaudi apa rasta? Ndikuda ba kuti uzwe izvo ndikutaura panapa. Aiwa mutungamiriri dai yakadaroka ndirakutonzwawo ini. Plus bvisa wega ka bluetooth yacho naka handitigarisi nderako. Iyo iyo nyarara wazwa nyongono yako iyi. Haro boss Makau. Mati. Iwe iwe is not want to fight with you. Listen to me handitika. Ah, ndiani ari kutaura nembinga yangu achidherera kudaro iyeye? Muudzei mudhara kuti ndogona kumuponchileta munhu iyeye. Iyo iyo nyarara wazwa nyongono yako iyi. Haro boss Makau. Mati. Iwe iwe ndakutuma zvinhu zviri simple wanzwaka. Ndati enda unohodha muchochoro yehuku kwachibhanguza kuchitungwiza uku. Apa ka uri kuita ikoko? Enda kuda kuti udzoke fast. What are you trying to happen, eh? Aiwa kamunai boss, ndakutodzoka mai manje. Chigubhu tengi chomota chambenge chapera peturu, saka ndandakumbotsvaka imwe. Ndiwo fucking rubbish asingade kuzwa iyo, handitika? Bring my fucking car now. Apa kapa tichanetsana, mira kuonako. Ndosaka last week ichi ndakatoenda kuchitungwiza nebhara. You are fucking hot headed iwewe, unopisa musoro. Sorry kamunai mhanduwe. E, tetekerai boss, ndokufonerai mai manje. Pano mapurisa pamberi apo, road block, ndakuyanzvenga. Handi munoziva kuti license ndiribe? Ya, come, endeka peye. Svondo rinorika hausi kana kutomboiwana. Wandibhowa steering. Haa, mudhara, uri wemhanga-mhanga iwewe. Ndouboss hwacho here hwekuenda kunohodha muchochorero yehuku kwachibhanguza uku? Haa, get away mhani, mudhara bomboclaat. Uri wemhanga-mhanga iwe. Ukati hausi wekwamutoko here iwewe? Iyo mutoko kutodinikowo iwe, nyongono yakoyi. Ndokuburutsa mota muno wakada kunditira mapwapo ai. Kundiburitsa kuita sei kwacho? Haisi mota yako iyi, watotumwawo zvako iwe. Ndochii chakadaro ichocho?